Holani imbomira ikaitai 1-1. Musade kuda kundipumukira ka. Mukataura mese ndinoteererani manje. Oda uku. Iwe tipe mari yedu. Imakadzi miboyeri. Asi kudzimba kwenyu hakusi kugarika nevarume venyere zvamunobva mamukira pana pamakuseneseni ana yakuzonditira noise. Musabva manyanyira kunditira pressure kane kuti handisi murume wenyu maiziya. Iwe usade kufarisa wazviwaka. Wakauya kumba kwangu chida mari, uchiita kuhwisa tsitsi. Wakati nondipa mari yangu musi weSaturday. Ike zvinova maSaturday mangani usati wandipa mari yangu. Kasika undipa mari yangu tivone. Handidi zvemuyedzo neweini. Momzi Saturday hamutotaura nezvaiyoyoyo kayo masini akabva atoita things gone bad maiziya. Nekuti ndakanga ndine vanhu 2 ndakatarisira kuti vafeka. Saka kamari kacho ndandakatokaisa pabhajeti zvikudaro maiziya. Saka manje vakabva vandidisappointa maiziya. Kukudisappointa kwekudiko iwe ndipe mari yangu kokwete ngano dzauri kudonditaurira idzodzo. Ma1 kani migration indaitoti mudhara marufu achakrara dhiri racho neroro kandakanotora basa rekuchera guva maiziya. Ndakanotiza Ingrid ndakangonochera nekufushira ka. Manje akabva arega kukrara ka amenozi mwana rake kare kuchando rakamutumira mari zvikanzi mudhara yaurapwe kuno kuchando. Saka pakatoipa kamigration. Zvona iwe chikombera chemutoriro unogwara here iwe. Ndati ndiri kuda mari yangu kwete ngano dzose dzauri kundiudza idzodzo. Mahwambikani gulezi. Ndadipaye pamwe pakange paine tageti yangu ka. Pakange paine kamwe kagarinya kakange kakabva kujoza kachirwara ka. Saka ndandakatotageta kuti pakanofaka panotoya zvidhakwa hubhu maiziya. Saka ipapo ndandakatotageta dinga rekunge ndakanopambura foni maiziya. Ndakatoshamisika ndichitonzwa kunzi kakunochererwa kurutsu kwachonaka. Saka mari yenyu gulezi zvaNovember unoyo aiwa motombomira ndotozokuonaika zvapera zvinenge zvaendwa izvi. Ini nayo hope mari yangu nayo mukomana iwe wanditirwe matakana nauri kuda kuedza kuita. Wakauya ukati uri kuda laptop yangu Lenovo handiti. Ndakakudza zvakanaka kuti ndiri kuda $150. Wakati unondipa 170. Ukabva wafanondisira twendi uchiti uchauya ne150 achiona kumazuva rodoka. Manje nanhasi ramana. Haiwe muzukuru wamadokuwanika. Indava kana uchida kunditira dzungu iwe usada kupumukira ngwele waiziya. Ndinogona kukusiya uchitaura wega kakada kunditi bviribviri. Waibata. Wakamboona kupi mheneka inotika pamunhu mari inokuwedzera imwe mari pamusoro. Ukwane wewe ye. Aiwa kana iwe chikombera. Seko chinditira unhu wakadai wewe ye. Takataurirana wanu tunonipa mari yangu. Okay, twende pamusoro yachona isisina basa. Chindipako 130 yacho yakasara ndiende please. Ndipo mari yangu chikombera. Don't worry mabridge ndokusota mari yako kandiri kuorganize. Kuorganize chikwa newe mkomana iwe. Chikwa chakaoma pakungosokosa umwe dzako idzi woburitsa mari yangu onditambidza ndoenda kumba kwedu. Uri kuona kuti chii chiri kuitika muzukuru wamadokwana. Zvamanje ka handitomborina kana sendi waiziya. Apa ndakatorwa negomba kandiratombombanya kumashops kondotenga sadza nedovi zve200 bondi ka. But iko zvinezvi handitomborina kana line waiziya. But ndine chimaster plan chengoti chikangoputika chete aiwa ndobva ndatongoya ndakati mari yako nto waiziya. Nguva izvi chikombera because nhasi mari yangu ndiri kutozorara ndave nayo by fire by force. Unaka mabridge ndine masini handiri kutengesa kuna mahamadhimusa uko waibata. Ndichisaina kamafomu every day. Saka ndinogona kuwina bvololo kamanje then ndobva ndaritengesa. Saka pandee ndaritengesa ipapo ndobva ndatongokusota mari yako waiziya. Iwe ptseko uko kwakasawina mafuta acho ndomirira shiri dziri kubhururuka idzodzo here nhayasikana. Idzi hadzisi shiri dziri kubhururuka kanhai mabridge andori mafeya zheti waiziya. Ndine mufana wangu akawina 1000 liters dzemafuta waiziya kalast week pamahamadhimusa apo. Ndakabva ndatongokopa kaskrik kacho waiketa. Saka ndikangona mari yako chete ndikutongoya ndakakuti nto takaenda waiziya. Mwari ka ini zvangu ini. Naiwe chikombera. Yangu inini unayo handitka. Imi makahokwerete ichiko naye maikatsukuni. Yakogwa nayo I think because hazvingamboiti. Chikombera akauya kumba uku nezuro kana gogo vachitoverenga mari yasekuru yavakatengesa mango dzawokumba aroko. Akabva atingonipai fast ndine big deal ndiri kudzoka nayo. Akabva atinya zvinoiko zvinosekuru vari kuvava kumba uku. Kombera, ndoziva hangu kuti unovhura hombe sha. But ndipo mari iye please. Unondiuraisa naIngrid. Ndipo $50 iye ndiende zvangu. Ozosara hawo uchivharanana namigration nana Bridget. Pakaipa mhomzi yamadokwanika. Inzwai manje yandakazoita ndapedza ka. Ndakazongopinda kamaokei ndakanotenga jembe maiziya. Ndakabva ndapuwa fomu kare kuwina jackpot. Saka ndakatokukavha iso. Ndatomirira kakushedzwa mazita kakuokei ground challenge kokauko. Ndakatongonowina 40 maiziya ndakanotsvaga mpinga ka. Inotongondipa 40 grand maiziya. Ndakanozvomura waya renyu ndakanokutinto. Konguva yareba kanhai gulezi 24 hours ndine mari yenyu. It's not a joke maibata. Saka naiwe CK
uri kuedza kundiudza here kuti mari yangu hauna? mai amai madokwanika, nditori ne50,000 US but dzakajegera mumhepo maiziya, dzatongosara chete kungoti dzidonhere mumaoko mangu ndobva ndatongokuti to maiketa. Amaiwe, Chikombere wandiuraya ini.